Tinokuchingamidzai vana vaMwari mukuverengwa kwebook The Great Controversy. Nhasi tiri pachapter 15 iri kutiyo The Bible and the French Revolution. Bhaibheri then nerevolution muFrance. Revolution is more like chimurenga kana kuti hondo. Saka tiri kutaura isusu pamusoro pekunetsana kwebhaibheri, hondo, the war against the Bible. Saka muchaona kuti the war against the Bible yakarwiwa munyika dzakasiyana siyana dzeEurope kwemakore akawandisisa, asi muFrance it led to a revolution yakatungamirira kupandukirana nehondo. So ndoda kuti munzwise vana vaMwari kuti muBhaibheri muna Revelation chapter 11 Mwari wakange wafana zvavo kutaura zviri pamberi. God has foretold kuti nguva yese yataidzidza nezvayo yatodaidza kuti nguva yedima repamweya, the time of the dark ages, yaizotora 1260 years. Mururimi rwebhaibheri rwechiprofita rinonzi iro 42 months. Saka muchaona kuti tiri muna zvakazarwa 11 anoti bhaibheri kureva zvapupu zviviri raizoprofita rakafuka masaki kwe1260 years. You will come to understand kuti mubhaibheri waiti kana munhu ari kuzvininipisa pamberi paMwari aifuka masagi ozviisa madota oenda pamberi paMwari. Saka zvapupu zviviri zviri kutaurwa pachapter iyi izvo zvatatoona kuti zvinova Old neNew Testament kana kuti bhaibheri rakaprofita for 1260 years, rakafuka masaki kureva kuti it was under persecution. Even if you remember, Jona anonzi naMwari, simuka uende kuNinevha undoriparidzira. Zvinonzi Jona anozomboenda kuTashisha asi azoendeswa kuNinevha. Zvinonzi vanhu weko pavakadzwa kuti vanoda kuurawa wakafuka masaki wakaisa madota wakatanga kuchema pamberi paMwari. Izvi zvinoreva kuti kuzvininipisa kuzere pamberi pepersecution. Saka bhaibheri harina kutenderwa kuti chiedza charo chidzime, rairamba richivhenekera as the light of the world in different parts of the land. So makore aya 1260 akatanga muna 538 AD apo popo akatora chigaro chekutonga chechi yeRoma nestate nekuva nesimba pamusoro pemapolitical leaders epasi rino. Persecution iyi kana kuti madark ages, nguva yekubata kwapopo, Mwari haana kutendera kuti irambe yakakura. Kuna Matthew 24 Mwari vanototi dai mazuva aya asina kugurwa nepakati hapana nyama yairarama. Saka muna 1798 popo vanozosungwa vanobviswa kuRome wobva wapinzwa munyika yeFrance, vanoenda mujeri vanozorohwa mapara matatu mudumbu vanobva wafa. Kana tiri kuverenga Revelation chapter 11 you will come to understand the idea kana kuti the concept of the two witnesses yadatokuudzai kuti iOld and New Testament. John 5 verse 29 Jesu anoti verse 39 anoti munoverenga Old Testament kureva magwaro muchiti upenyu husingaperi hurimo maari, ndo anondipupurira inini, kureva kuti bhaibheri ndo zvapupu zviviri. Zvanzi futi mwenje miviri kureva Old and New Testament. Nawo kana muri kudzidza zvakasarwa chapter 11 yazobudisawo pachena kuti bhaibheri raizoprofita mumasackcloth kana kuti riri muzvikweshe
kana zvigumbu, but pane pazotaurwa pekunzi mushure mekunge 1260 years dzapera pakasungwa pope apa, before dzaakuda kuzondopera, hanzi kune chikara chakabva mugomba rakadzika-dzika chakauya to fight with the two witness, kana kuti to fight with the Bible. Hakuna imwe nyika, because mubhaibheri chikara chooreva nyika, hakuna nyika yakasimuka kurwisana nebhaibheri kusiya kwenyika yeFrance. Ndafarira munyori waGreat Controversy papage 270, papage 270 ari kuti panapa regai ndipatarise, pari kutsanangura izvo nezvekuti right ndasvika. But France stands apart in the world's history as the single state which, by the decree of her legislative assembly, pronounced that there was no God, and of which the entire population of the capital and a vast majority elsewhere, women as well as men, danced and sang with joy in accepting the announcement. Saka muchaona kuti the legislative assembly dare raitonga mufrance mugore ra1793 rakataura pachena with one voice kuti there is no God, hakuna mwari. Saka France yakarwisana nebhaibheri zviri pachena. Vanobva vati hatichadi bhaibheri, ngaripiswe. Zvinonzi maprista, takambotaura kuti mareformers akanga atendeusa mamwe maprista even mufrance, anonzi akaenda pamberi pechechi vakataura pachena kuti this time takange takanyengerwa kuteedza chiroma, saka hakuna mwari zvechokwadi. Ndoda kuti vanhu vaMwari muzive kuti popery gave way to atheism. So popery began this game and atheism finished the race. Chinonzi atheism wanagogo kutenda is a belief system yekuti hakuna mwari. Saka Roma ndo yakatanga. Ndoda kuti muone kuti the Roman Empire, kana kuti Rome yaana papa, yaita bhaibheri sechinhu chisinganzwisisike, sechinhu chakashata. Wese aonekwa aine bhaibheri anourawa and so forth. Saka vanhu vanga vasina basa naMwari vakazoguma vakuti saka bhaibheri iri zvariro rinoita zvinhu, zvariro rinourayisa, uye kuti pope nevamwe vake vaiita zvinhu zvakashata. Saka vahedheni vaiti ko ava vacho vari kuteedza bhaibheri kana vachiita zvakashata, saka bhaibheri racho ngaribvisweka. Imwe pfungwa yandatoona pavana vaMwari yekuti zvinhu zvakashata zvatinoita zvinoshoresa Mwari nebhaibheri redu. Saka bhaibheri rakabva ratanga kubviswa. Rabviswa, pakabva paita a great darkness muhistory yeFrance. One of the darkness rinoobserveka rakaonekwa up to this day inonzi iyo the St. Bartholomew massacre. Zvinonzi paSt. Bartholomew massacre, it was a 2-month campaign yakaitwa munyika yeFrance, iyo yaiurayiwa wese waitenda chiprotestant, waitenda the Reformation faith. So zvinonzi paiti pakati peusiku maingonokerwa pamba penyu ponzi munotenda here muna Jesu. Paimbotanga pachizwara kusvikira paungonzi wese apumwa unzi anotenda muna Jesu, wanourirwa pakati peusiku, vanhu vourayiwa. So vanhu vakaurayiwa in cold blood. Zvinonzi about 70,000 French, people of French vakafa
muBartholomew massacre. Zvinonzi when the news reached Rome, zvinonzi kwakaita mufaro wakashaya boundary. Zvinonzi the night was turned into day. Mabonfire akamutswa. Why? Because the Pope kuRome wakafara kuti vanhu vari kuadvocata kumutswa kwebhaibheri waurawa. So even today zvinonzi muguta reVatican riri kuItaly kune mifananidzo yacho. Zvinonzi munhu akauya nenews dzekuti kwaurayiwa vanhu kuSt Bartholomew, kuFrance, unonzi akapiwa zvipo zvikuru, uye kuti mamonths later umwe muparidzi weRoma anoparidza pane imwe nzvimbo achitsanangura kuti masikati akachinja kuita mufaro nemhaka yekuurayiwa kwevanhu vaiverenga bhaibheri. Izvi zvinoreva pachena kuti Roma yaisada kuti vanhu vaverenge bhaibheri. Iyo nyika yeFrance yanga isingadi kuti vanhu vaverenge bhaibheri. Saka pekupedzisira vaizadzisa chido chaSatani pachake. Nawo muchaona kuti Satani haana basa kuti zvinhu zvaitwa nechechi here kana kuti zvaitwa nevahedheni. Chaanongoda pekupedzisira ndechekuti vanhu varasike kubva pachokwadi. Saka instead yebhaibheri, France yakazoona kuti something must be worshipped, nekuti by nature takasikwa tiri maspiritual beings. Tese isusu sevanhu tiri maspiritual beings, tine desire yekuda kunamata chimwe chinhu. That's why muchiona kuti even communities dzisingazivi Mwari dzine zvifananidzo. Matiri takasikwa tiine kuda kunamata chinhu chiri pamusoro pedu. So vanobva vaudza vanhu kuti don't tremble at God you don't know. Wobva vaunza chimwe chimwari. Unonzi aive mukadzi aiita zvake zvekutamba, kwaunzi goddess reason kana kuti goddess of reason, chimwari kadzi. Chobva chaiswa muchechi chikanzi tangai kunamata mukadzi uyu. Zvinonzi anga ari popular dancer, aitotambisa zvake chiuno. That lady unonzi he was clothed nehembe dzinodhura. Now ndoda kuti muona kuti Revelation 11 anobva ati France inofananidzwa neSodoma neIjipita. Nemhaka yeyi yafananidzwa neEgypt, because Farao anonzi naMoses, tendera kuti hanzi naJehovha budisa vana vaIsraeri. Faro anoti ko Jehovha ndianiko kuti ndimuteerere? Handimuzivi inini Jehovha. Ndo zvakataura Faro. Saka ndo same thing zvakataurwawo muFrance kuti who is God, hatinei naye. Inofananidzwawo neSodoma. Sodoma vakaguma vakuti hatichadiba zvekuroorana, taakuda ungochana. Saka muFrance munonzi hatichadi kunzwa vanhu vanonzi vanochata kuchechi, marriage haisina basa. So ndoda kuti muone kuti kurambwa, kurwiswa kwakaitwa bhaibheri uku ndo kwakazolida to what is called the French Revolution. I know wese wakaita history at A level, even kumacollege at university level, vanoziva zvatakutsanangura. So munyori abva anyora papage 281 kuti unhappy France reaped in blood the harvest she had sown. Zvinoreva izvi during the reign kana kuti kutonga kwamambo wainzi Louis the 15th naLouis the 16th, pakabva patanga kumuka inodaidzwa yokunzi the French Revolution. Chii chaiitika paFrench Revolution? Because vanhu vanga varamba bhaibheri, vanga varamba maprinciples ari mubhaibheri. Even muchaona kuti they abolished the calendar kubva ku7 days cycle kuenda ku10 days, kuti vanhu vanoshanda kwe9 days, rechi10 wobva wazorora, vachibvisa calendar, vada kubvisa pfungwa yesabata mukalenda. Zvinonzi makore mashoma acho
makabva matanga kuita imo social unrest, makabva matanga imo kuti in fact chakatotanga ndechekuti pakabviswa bhaibheri vanhu vakabva vatanga kupara mhosva. At one time zvinonzi there were more than 200,000 prisoners jailed. Makore ekare 200,000 yanga isiri nhamba yekutamba nayo ba, vakanga vari mumajeri. Zvinonzi kwakatanga kuita corruption, vanhu vakanga vari vapfumi ndo vakanga vaine mari, varombo vange vasina, saka pakatanga kuita bankrupt, vakatanga kurwa hondo kuamerica, the American War of Independence, vachipamba mari kuendesa ikoko. Makabva matanga maParis mob, makabva matanga manga musina zvekudya. MuFrance makabva maita mamwe madroughts. After madroughts munobva mauya nguva yekunaya kwemvura ine frost ichiputsa zvirimwa. Makabva maita zvakawanda zvekuti vanhu vakabva vatanga kunetsana, vanga muri one party against the other. Zvinhu hazvisina kumira mushe, vanhu hawana zvekudya, vanhu havachafi nekuda kwekushaya zvekudya chete, asi vanhu vaakufa nenzara, nekuurayana, nemanatural disasters. Wachinji futi maminister of finance, wachinja futi this type of leadership style and so forth, but hapana chakaita. Why? Because wakange waramba bhaibheri pachena. Regai ndimbokuudzei vanhu vaMwari, this peace yatinayo, it's because of the Bible. Rikangobviswa nhasi uno, ndinokuudzai pasi rino rinoshayiwa chimiro. Saka during the time of the reign of terror, kwakabva kwagadzirwa zibanga. Zibanga iri ranga riri zimushina, a deadly knife machine, yaidaidzwa yokunzi the Galiton. Saka iwo waiiswa musoro wako kudai apa, zibanga riya robva radzikiswa, ende raingokuti rikangokurowa waibva wangoguka musoro kamwe chete. Saka munyori ati mu16th century, panzvimbo chaipo paipesekutwa mareformers, ipapo pakatanga kupesekutwa vanhu vemufrance. Wese angopomerwa mhosva aiuya achifa. MuFrance makaurayiwa vanhu vakawandisisa vateereri. Zvinonzi at one time, kubva panzvimbo inonzi Arras, paArras pakatonzi pakazorambwa nyaya yekunzi vanhu vangokurumidze vagurwa musoro, pachinzi ngavambotange varwadziswa. So panonzi from Sauma to the sea pakange pakazara mitumbi yevanhu vakafa zvekuti magora akange ako izi kudya nyama mumastreets. Zvinonzi vanhu vaimiswa mumalong rows, kurongwa marows ekundofa. Zvinonzi aibva aistretcha mameters akawanda. Saka kwakaurayiwa vanhu vakawandisisa vachiclear. Finally, even the king of those days, Louis XVI, akaurayiwawo paGaliton. So patime yereign of terror muchaona kuti pakafa vanhu vakawanda. My knowledge of history inondiudza kuti muFrance at one time nyanza dzemo dzanga dzaakurambidzwa kuti vanhu vatore howe. Why? Because howe dzese dzirimo dzainzi dzakasangana nekuya nyama yevanhu. Mastreets aizara vateereri, especially paSt Bartholomew massacre. Mastreet aizara nevanhu vakafa. Just imagine kuti the whole street yakazara nemitumbi yevanhu vakafa. Saka everywhere waingoti uchibuda waingoona mitumbi, yakanga isingachawigwi. Zvakaoma, havachawigi, vakusiya dzakadaro nemhaka yekuwanda kwevanhu vakafa. But kana muchiwerenga bhaibheri renyu ndinozokuudzai kuti
the two witness wari kuiswa rechikara kureva France wakazomuka. Zvinorevei? The Bible resurrected. The same council, zvinonzi wanasoro jena vemufrance vakazogara pasi vakati, varume, kubvisa kwatakaita bhaibheri takatadza, ngatiridzose. Saka the same council yakambogara kuti hatichadi bhaibheri yakazoridzosa, and yaridzosa order was maintained. Ndo zviri kunzi zvapupu zviviri zvakamuka kubva kuvakafa zvikakwira mugore wawenge wachizviona seearthquake. Muchaona kuti mugore ra1804 the British Foreign Bible Society yakatanga kuprinda nekudhinda mabhaibheri. Makore mashoma achiteera muna 1816 the American Bible Society nemasociety akawanda akachitanga kuchiseculator mabhaibheri to different parts of the world. There is a philosopher even wakaita history wanomuziva anonzi Voltaire. Voltaire pane imwe nguva anoti iye the Christian religion yakatangwa nevanhu 12 asi iri kusuppresswa nemunhu 1, saka ichaita crumble yofa. Asi minyore abva ati dai Voltaire aimuka nhasi aizoona kuti pfungwa yake haishandi because chikristu chapararira kure nepedyo nemhaka yekuprindwa kwemabhaibheri nekutranslatewa. Even iko zvino muZimbabwe tine redu rerurimi rwechishona. Everywhere, every part of the world, the Bible remains the best seller. Ndoda kutaura neumwe munhu, musaende pakereke kana panzvimbo inounganiwa inorambwa bhaibheri, because muupenyu hwenyu munoitawo izvi zvakaita France. Iwarning kwatiri tese kuti tikaramba bhaibheri upenyu haumiri zvakanaka, panongoita pandemonia, panoita kusawirirana. Haisiyo here pfungwa inokosha iyi munamato wedu kuti Mwari watibetsere tisarambe shoko rawo. Nhasi uno haricharambwi senyikara, asi vanhu vanoramba the authority zvarinotaura. I think ngatinamate tese titi Mwari tibetserei kutenda bhaibheri uye kuti warning yeFrance isvikewo kwatiri tese. Baba wekudenga naJesu Kristu naMwari mweya mutsvene tokutendai neThe Bible and French Revolution chapter 15 yaGreat Controversy. Tinokutendai nekudzidza kwataita, tinokutendai nekuona kuti bhaibheri renyu harifi saIsaya anoti ruwa rinooma asi shoko rinoramba ririko nekusingaperi. Tibetsereiwo kunzwisisa shoko kuti nesuwo tirambe tiriko nekusingaperi panorira hwamanda taakutorwa nemi mumakore. Tadamata muzita raJesu, amen. Elder Marezu 07800856616. Ngatisanganei pachapter 16 the Pilgrim Fathers.